Ndinoda kukwasa nemufaro mukuru kwazvo kunzvimbo kwese kwamuri ikoko kwakasiyana-siyana. Mukati menguva ino nhasi tida kuti tive nechimwe chidzidzo chine musoro unoti baba vakuru kwandiri. Baba vakuru kwandiri. Mukarangarira mashoko aya, kana muchiri kurangarira zvakanaka, ndiJesu anomataura achitaura pamusoro pababa achiti baba vakuru kwandiri. Saka nhasi zvatinodoti tiite ndezvekuti titsvagurudze kana tinzwisise kuti Kristu kana kuti Jesu paaitaura achiti baba vakuru kwandiri, aiedza futi zvakare kureva kuti chii, uye futi zvakare tichitarisa futi zvakare mamwe mashoko akataurwa namapostora Pauro achiti Jesu akaenzana naMwari, aiedza futi kureva kuti chii. Vamwe vazhinji vanobva vapedzisira vakuti bhaibheri rinozvipikisa, Kristu ari kuti baba vakuru kwandiri, Pauro otiwo futi zvakare Kristu akaenzana nani naMwari kana kuti akaenzana nababa. So nemamwe manzwi ndozvadoti tione kuti bhaibheri rinoti kudini, uye kana Kristu paitsanangura kuti baba vakuru kwandiri ari kureva kuti chii, uye futi zvakare Pauro paainyora achiti Kristu akaenzana nababa aireva futi zvakare kuti chii. So ndozvachadoti tibate mukati mezora nhasi. Ndo chidzidzo chedu chatinacho kuti baba vakuru kwandiri ndo musoro wenyaya watinawo. So vhesi redu rekutanga ratichaverenga richabva kuna Johani chapter 14 pavhesi ya28. Ndinaro panapa ndichange ndichiverenga futi zvakare. Riri kuti zvonizvo pavhesi ya28, makanzwa kuti ndakati kwamuri ndinoenda ndigodzokerazve kwamuri. Dai maindida mungadai maifara, nokuti ndinoenda kuna baba, nokuti baba vakuru kwandiri. Kristu panapa ari kuti dai maindida mungadai maifara, nokuti ndinoenda kuna baba. Obva aendera mberi zvikanzi panapa baba vakuru kwandiri. Muchaona kuti muchirungu parubva pabudiswa inzwi yekuti for my father is greater than I. Ende ari kuti my father, which means muchishona hapo hapana hapo zobudiswa inzwi rekuti my kana kuti baba wangu kwandiri. Tikaritarisa tinonga chinzi baba wangu wakuru kwandiri, kana kuti my father is greater than who? Than I. Ndo pfungwa yaedza futi ndo kubudiswa kwakaitwa naKristu. Saka musoro wedu wenyaya uri kuti baba vakuru kwandiri. Baba vakuru kwandiri. So ndo nyaya yatotibate nezvayo. So zvachaita chidoti tikompee futi zvakare rimwe vhesi rinoita seri kuti pikisane nepfungwa iyi, asi tikatadza kunzwisisa kuti Kristu paaritaura aireva kuti chii, uye futi zvakare vhesi ratakuverengera tikatadza futi zvakare kurinzwisisa kuti rireva kuti chii, tinopedzisira takufungidzira kuti bhaibheri rinodini, rinozvipesanisa kana kuti rinozvicontradicta. Asi nhasi toti tinzwisise nekujekesa kubudisa pachena kuti Kristu aedza kureva kuti chinyi kana achiti baba vakuru kwandiri. So vhesi randikureva nezvaro tinoriwana kuna vaFilipi chapter 2 pavhesi ya6. vaFilipi chapter 2 pavhesi ya6 iri kuti panapa, iye kunyange akafanana naMwari haana kuti kuenzana naMwari chinhu chinofanira kubatisiswa. Zvikanzi kunyange Kristu akanga akadini, akanga akafanana naMwari. Handitika mukaona mamwe mazvidzidzo zvatakaita zvine chekuita naKristu zvaibata pamusoro pekuti Kristu ndiye mufananidzo waMwari chaiwo. Handitika muchirungu tikati he is the express image of God. Uye futi zvakare kana muchiranga tine mamwe mavhesi aedza kubudisa kuti Kristu zvechokwadi ane chimiro choumwari chiri mari. Zvikanzi kunyange akanga akafanana naMwari haana kuti kuenzana naMwari chinhu chinofanira kubatisiswa. Saka nemamwe manzwi panapa tiri kuona futi zvakare imwe pfungwa iri kuedza kubudiswa naPaul yekuti Kristu ari equal yet also futi zvakare pataona panapa kuna John chapter 14:28 iri kuchibudisa futi zvakare pamusoro pekuti ari kuti baba vakuru kwandiri. Saka zvadoti tiite kuti tinzwisise nekutsvagurudza kuti paiti baba vakuru kwandiri zvikurevei, uye futiwo zvakare Pauro paiti ari equal kana akaenzana naMwari kana akafanana naMwari mune zvese akanga achiedza futi zvakare kureva kuti chii. Saka pafirst part yechidzidzo chedu kana kuti pachikamu chino chekutanga chechidzidzo chedu tinoda kuti tipindure mubvunzo wekutanga. Mubvunzo wekutanga ndewekuti paabvunza kuti baba vakuru kwandiri zviri kureva kuti chii, uye Kristu ari kuti baba vakuru kwandiri nenzira ipi, ndozvatoti tibate nezvaro. So muchatarisa inzwi rekuti mukuru rakashandiswa kuna John. Inzwi iriri rinoreva meaning yaro kana kuti zvinoreva chinzvimbo kana kuti position. Handitika ndozvarinoreva. Saka nemamwe manzwi tiri kuti nenzira imwe chete iyi tiri kuona kuti isusu wana, handitika isusu wana tine vabereki vedu, handika tine vabereki vedu vawane position kana kuti position yawainayo mumhuri. Saka nemamwe manzwi
baba vangu inini vakuru kwandiri nekuda kweposition yavo kana kuti nekuda kwechigaro chavo, sezvatinoona futi zvakare mukati memhuri kuti murume ndiye anonga ari mukuru kumukadzi. Ndo pfungwa iri kuedzobudiswa. But tisatenda kuri ngatange tauringa pfungwa tichida kuti tinzwisise kuti Kristu paari kuti baba vakuru kwandiri zviri kureva kuti chii. Sezvo ndatsanangura pekutanga kuti zviri kureva paposition hazvisi kureva izvo kuti baba ndo wane humwari hukuru kudarika hwaKristu. Sandizvo zviri kureva. Pfungwa iri kuedza kureva kana chinzi baba vakuru kwandiri zviri kureva position kana kuti chinzvimbo chababa, sezvo tambotaura kuti zvakangofanana nemumhuri kuti kuna baba vari pamusoro pemukadzi uye futi zvakare mwana ari pasi pababa, handitika kandi ari pasi pabereki wake. Nemamwe manzwi nepfungwa iyoyo zvinoreva kuti mwana uyu ari pasi anokwanisa kutsanangura achiti baba vangu kana kuti mai vangu vakuru kwandiri. Saka ndo zvatiri kuona pana Kristu pari kuti baba vangu vakuru, according neconcept pfungwa iri kuedzwa kubudiswa iri kubata pamusoro peposition kana kuti pamusoro pechigaro china baba. So ngatimboerenge vhesi radotibate nezvaro rinoedza futi zvakare kutsigira pfungwa yatiri kubata nezvayo. Rinowanika kuna Vakorinde wekutanga chapter 11 pavhesi ya3. Vakorinde wekutanga chapter 11 pavhesi ya3. Panapa iri kuti asi ndinoda kuti muzive kuti musoro womumwe nomumwe ndiye Kristu, uye musoro womukadzi ndiye murume, uye musoro waKristu ndiye Mwari. Saka panapa Pauro ari kuti ndinodoti muzive chinhu ichi kuti musoro wemunhu wese kana musoro wemumwe nomumwe ndiKristu. Saka nemamwe manzi ari kuti musoro wedu isusu, musoro wedu sevatendi ndiani? Ndikristu. Obva endera mberi zvikanzi musoro wemukadzi chinyi? Murume. Uye futi zvakare musoro wechinyi? Musoro waKristu ndiani? NdiMwari. Saka kapanapa kana vhesi richinge rataura kuti musoro wemukadzi murume, nemamwe manzwi tiri kureva position kana kuti rova chigaro chemunhu wechirume. Hatisi kureva kuti mukadzi haasi munhu asina kunyatsa kukwana, asi munhu akatongoita semunhu wechirume, akangofanana nemunhu wechirume pazvese. Kana tichitaura pamusoro penature yake munhu wechikadzi ane human nature yakatonyatsa kukwana, she is fully human, but nekuda kwekuti ari musoro wake kana kuti musoro wake murume handitika. Saka nekuda kwaizvozvo ari pasi pechinyi? Pemurume. Asi hazvisi kureva kuti ane chimiro chemunhu chakaderera, kwete, ane chimiro chemunhu chaicho sechingonewo murume, ndo chimiro chaangonacho zvakare mukadzi. Saka tiri kureva kana according nevhesi iri pfungwa iri kuedza kubudiswa ndeyemapositions kana kuti ndezvigaro handitika. So panapa tiri kuti baba futi Kristu ari kunzo futi zvakare ane musoro wake, uye musoro waKristu ndiani? Ndibaba. Nepfungwa imwe in the same way murume futi zvaangoriwo musoro wemukadzi. Saka Kristu tinoziva kuti akaberekwa naMwari kandi akaberekwa nababa. Saka nemamwe manzwi zvinobva zvatibuditsira izvo pachino kuti ane chimiro chababa kana akaberekwa nababa. Ane humwari huri mari hwaakagara nhaka kandi hwaakainherita kubva kuna baba, sezvo ari mwanakomana mumwoga wakaberekwa nababa. Saka nekuda kwaizvozvo ane chimiro ichocho chababa wake, asi nekuda kwekuti baba ndibaba kwavari kana nekuda kwekuti baba Mwari baba ndibaba waKristu. Saka nekuda kweposition baba wakuru kunani? Kuna Kristu, kandi ndiwo musoro waKristu sezvatiri kudzidza panapa. Saka hazvisi kureva kuti Kristu ane chimiro chakaderera cheumwari, kwete. Uye futi zvakare hazvirevi futi zvakare kuti kunyange mukadzi aine musoro uri murume, hazvichareve kuti mukadzi haana chimiro chemunhu chakanyatsa kukwana. Handizvo zvatinonga tichireva. Saka Kristu paaitsanangura achiti musoro baba wangu wakuru kwandiri, akanga achingoedza kubudisa pfungwa yekuti baba ndo musoro wangu handitika, kana kuti baba wakuru kwandiri, in the sense yekuti position yababa iri pamusoro pane yangu. So tine mamwe mavhesis anobudisa pachena kuti Kristu nekuda kwekuti akazvarwa naMwari ndizvo zvinoita kuti baba wave musoro kwaari, kana kuti iye Kristu futi zvakare kuzvarwa kwaakaitwa naMwari kana kuberekwa kwaakaitwa. Nemavhesis akati wande anotsigira pfungwa yekuti Kristu akaberekwa nababa. Saka nekuda kwekuti Kristu akaberekwa nababa, baba wakuru kwaari, baba ndo musoro wani? Ndo musoro waKristu. Tine mavhesi akati wande anotsigira pfungwa yekuti Kristu zvechokwadi akaberekwa
nababa. Mavhesis aya anoti John chapter 3 verse 16 vhesi ya18 futi zvakare Johani wekutanga chapter 4 vhesi ya9 inodzikira futi zvakare pfungwa imwe cheteyo. Then Johani chapter 8 vhesi ya42 Kristu achiedza kubudisa pachino kuti akaita zvokubuda muna baba. Uye futi zvakare tine zvimwe dzidzo zvatakakavha kumashure kana zvatakaita kumashure chine musoro unoti Jesu amboraniko, zvinobudisa futi zvakare pfungwa imwe chete. Nechimwe chatakaita futi zvakare chinekuti Jesu ndimwari here, nechimwe chatakaita chekuti Jesu akasikwa here kana kuti haana. So zvese izvozvo zvinokwanisa kutibatsira kuti tinzwisise kuti kana Kristu paakataura achiti baba vakuru kwandiri akanga achireva pamusoro peposition. Hazvisi kureva kuti Kristu ane chimiro cheumwari chisina kuenzana nechababa. Sandizvo zvatinoona sezvandabudisa pachina kuti isu sevana, inini nditori munhu chaiye akanyatsa kukwana, akangoitawo sababa vangu, takangofanana because zvese zvandiri ndakazvigara ndakakubva kwaari. Saka nemamwe manzwi ndingori munhu akanyatsokwana, asi ivo vakuru nemhaka yekuti ndibaba vangu ndo position yavo, inini ndino yangu. Saka ndo zvatinoona futi zvakare panapa bhaibheri zvarinonga richitsanangura kuti baba ndiwo musoro wani, ndo musoro waKristu. Then tine zvimwe pfungwa dzatotibate nezvazvo tichingori pafirst part iyoyo. Pane mavhesis atidoti tibate, atidoti tiwerenge anotibudisira futi zvakare zvimwe zvinhu zvakazoitika mushure mekunge Kristu azvarwa. Pane zvimwe zvinhu zvose zvasikwa, pane zvinhu zvakaitika. Matthew chapter 28 vhesi ya18 pane pfungwa iri kubudiswa panapa iri kuti ipapo Jesu vakasvika akataura kwaari akati, ndakapiwa simba rose kudenga nepanyika. So point yatiri kuedza kubudisa ndeyekuti kunyange Kristu ari pasi pababa, baba vari wakuru kuna Kristu. Kristu ari kuti ndakapiwa simba pane zvinhu zvose zviri kudenga nezviri panyika, kana kuti ari kuti all power is given unto me in heaven and also in earth. Saka nemamwe manzwi Kristu akapiwa simba pamusoro pezvinhu zvose in the whole universe. Zvese zviri pane zvinhu zvose zvakasikwa kana kuti muuniverse yese Kristu akapiwa simba pamusoro pezvinhu zvose. Kunyange Kristu akapiwa simba pamusoro pezvinhu zvose, pane pfungwa imwe chete yatanzwa futi naKristu achitsanangura, baba vakuru kwandiri in terms of position. Asi zvinhu zvose zviri pasi pane zviri pasi paKristu. Saka takatotarisa pfungwa iyi tatoona kuti kana tichitarisa hierarchy yekudenga tinoti tina baba tobva tauya Kristu, nekuti zvinhu zvose zvakaiswa mumaoko waKristu. Toerenga futi zvakare imwe pfungwa yatinodoti tiverenge kubva kuna John, John chapter 3 pavhesi ndiya 30, ndichaverenga vhesi 35. John chapter 3 pavhesi ya 35 iri kuti baba vanoda mwanakomana, vakamupa zvose muruoko rwake. Sezvataona panapa, the father loves the son, baba vanoda mwanakomana. Saka nemamwe manzwi Kristu akauya semwanakomana wababa kubudikidza nekuberekwa sezvatakambodzidza kumashure, uye sezvatinodzidza futi zvakare kubva mukati mebhuku raJohn chapter 3 verse 16 nevhesi ya18 nemamwe mavhesis akati kuti atakamborenga nezvawo. So baba vanoda mwanakomana handitika. Saka nemhaka kuti sezvatinongoitwa isusu sevana kana sezvatinoita sevabereki kuti tinoda vana, uye vana vanodikanwa nechii nevabereki. Saka baba vanoda mwanakomana wavo, uye futi zvakare vakamupa zvinhu, vakaisa zvinhu zvose mukati memaoko aKristu. Ndozvatiri kudzidza. Saka nemamwe manzwi Kristu ane simba pamusoro pezvinhu zvose nemhaka yekuti zvakaiswa mumaoko ake. Asi hazvisi kureva kuti baba vakaiswa futi zvakare mukati memaoko ani, mukati mumaoko ani, baba vakazviisawo zvakare mukati mumaoko waKristu. Kwete, baba vachingori pamusoro, kunyange wakaisa zvinhu zvose mukati memaoko waKristu, baba vari pamusoro paKristu. Regai tiverenge vhesi rinotsigira pfungwa imwe cheteyo futi zvakare yandabva kutaura yekuti kunyange zvinhu zvose zvakaiswa mumaoko waKristu, asi baba vachingori pamusoro paKristu. Kunyange nekusingaperi, pachazoramba nekusingaperi, baba vacharamba ngoni position yavo iri pamusoro, Kristu ari pasi pababa, asi zvinhu zvose zviri pasi paKristu futi zvakare. Ngativerenge Vakorinde kutanga chapter 15, ndichaverenga pavhesi ya 28 iri kuti, zvino kana zvose zvaiswa pasi pake, ipapo nomwanakomanawo amene uchaiswa pasi paiye wakaisa zvinhu zvose pasi pake, kuti Mwari wave zvose kuna wose. I think ngatitange taverenga kumusoro, ngatitangire pavhesi ya 26 so that pfungwa yedu yatoda kuti tibate tikwanise kuibudisa.
inoti panapa muvengi wokupedzisira uchaparadza ndirwo rufu, vhesi 27, nokuti wakaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzake. Ndibaba vari kutorwa nezvo vari kunzi wakaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzakristu. Oneka zvino kana achiti zvose zvakaiswa pasi pake, zvinooneka pachena kuti iye wakaisa zvose pasi pake haiswipo. Zvikanzi baba wakaisa zvinhu zvose pasi pakristu, asi zviri pachena kuti baba kunyange wakaisa zvinhu zvose pasi pakristu, ivo vachona havasi pasi pani, havasi pasi pakristu. Saka nemamwe manzwi kristu haana authority pamusoro pababa. Ndopfungwa iri kwedzobudisa zvana. Ngativerenge futi zvakare tichidzika vhesi 28. Zvanzi zvino kana zvose zvaiswa pasi pake, kana zvinhu zvose zvichinge zvaiswa pasi pakristu, oneka ipapo nomwanakomanawo amene uchaiswa pasi paiye wakaisa zvinhu zvose pasi pake. Kunyange nakristu, kunyange zvinhu zvose zvakaiswa pasi pake, hanzi uchaiswa pasi pezvo, uchaiswa futi zvakare pasi petsoka, uchaiswa pasi peani, pasi pababa. Handitika kuti mwari wave zvose muna wose. Sezvatinoziva kuti kristu zvinhu zvose zvakaiswa pasi petsoka dzakanditika, ndiye ari kurwa hondo iyi achirwira baba kuti adzosere umambo hwose kuna baba. Ndika kana zvichinge zvazopera, kristu achazoenda kunodeliver that kingdom kuna baba. Asi kristu futi zvakare achabva aiswawo pasi pani, achange ari paari kuenda kunodeliver. Iye zvinezvi ndiye ari all in all. Handitika asi paari kuenda kunodeliver zvinhu zvose kuna baba, achaenda kunosiya zvose kuna baba. Asi iye kristu acharamba ari pasi pababa kunyange nokusingaperi. Ndo zvatiri kudzidza pana. Saka nemamwe manzwi baba wari pamusoro pakristu, kana kuti baba wakuru kuna kristu in terms of position, kana kuti baba wari pamusoro pakristu kana tichitaura nezvechigaro, kana kuti neposition yani yababa. Asi hazvirevi izvo kuti zvakare ndoramba ndichiemphasiza pfungwa nei mhaka yekuti kune vazhinji vanoti kristu haasi mwari, haana chimiro chomwari chiri mari. Kana tichitaura pamusoro penature chimiro chakristu ndimwari, nemhaka yekuti akazvarwa namwari, sezveni ndiri munhu nemhaka yekuti ndakazvarwa namunhu. So kristu futi zvakare ndimwari nemhaka yekuti akazvarwa namwari. Asi iye kristu pachake ana mwari kwaari. Handitika ana mwari kwaari, sezvatakambodzidza kune zvidzo zvapfuura kuti kristu ana baba uye ana mwari waanoti mwari. Kana kuti pane minamata inamata achiti father, uye futi zvakare achitaura nevadzidzi achiti kuna mwari wangu namwari wenyu, baba vangu nababa wenyu. Saka kristu ana mwari kwaari. Saka panapa according nezvatiri kuona zvatiri kudzidziswa mukati mebhaibheri, tiri kuona kuti baba musoro wakristu. Andika kana kuti kristu anozvininipisa kuna baba. Handitika uye futi zvakare tiri kuona futi zvakare kuti musoro murume wemukadzi, kana kuti mukadzi anozvisubmita kuchinyi, kumurume. Uye futi zvakare kristu ndiye musoro wekereke. Toona futi zvakare kuti kereke inofanira kuzviisa pamusoro inofanira kuzviisa pasi pani, pasi pakristu. Saka uhu ndo utungamiri hwatiri kuona hwatakapiwa mukati mebhaibheri. Asi pane chimwe chidzidzo chinopikisana nepfungwa dzatabuda, kana chinopikisana nemavhesis ataverenga, chinonzi chidzidziso chetrinity. Chinoti kuna mwari baba, kuna mwari mwanakomana, kuna mwari mutsvene, uye wose zvakare vanonzi vari co-equal. Kana achiti vari co-equal, zvinoreva kuti hakuna mukuru kune mumwe, uye futi hakuna futi zvakare mudiki kune mumwe in terms of mapositions. Saka nekuda kwaizvozvozvo zvinopikisana nezvataona panapa. Asi isusu kana tikatsigira pfungwa iyoyo, zvinova futi nyore kuti tipedzire takuadopta kana takutora futi pfungwa futi zvakare yekuti mukadzi anokwanisa kungova futi musoro wemba, mukadzi anokwanisa kungova futi musoro wemurume, kana kuti kereke inokwanisa futi zvakare kuva musoro wakristu. Zvinopedzisira zvatakukana taane pfungwa idzodzo dzekuti role iri kungopiwa nemurume inokwanisa kungopiwa futi zvakare nemukadzi, kana kuti role iri kupiwa nakristu inokwanisa kungopiwa futi zvakare nechechi. Saka zvinopedzisira zvakuita sezvakukanganisa zvakawanda. Saka nemamwe manzwi sezvazvakangomira sezvazvakaita kuti in a literal sense kuti baba ndo musoro wakristu, it's also true in a literal sense kuti futi zvakare murume musoro wemukadzi. It's also in a literal sense kuti futi zvakare kristu ndiye musoro ndiye musoro wechechi. Hazvifaniri kuita vice versa sekudzidza kwatiri kuzviita. Uye futi zvakare panguva inei takuda kuti tichipindura futi zvakare mumwe mubvunzo wechipiri une musoro wekuti kana Paul paakanyora achiti kristu akaenzana naMwari, ari kuedza kubuditsa pfungwa yekuti chii. So sezvo ndatsanangura nemhaka yekuti kristu ane chimiro chaMwari, ane chimiro cheumwari. Handitika nemamwe manzwi akaenzana naMwari nemupfungwa iyoyo wekuti ane chimiro kana ane nature yaMwari.
anguri Mwari akasasei inini futi zvakare ndiri munhu akanyatsa kukwana nemhaka yekuti baba vangu akanga uri munhu, iye futi zvakare nemhaka yekuti baba vangu munhu futi zvakare ininiwo ndingoriwo munhu futi zvakare nepfungwa iyo. Handisi munhu mudiki asi nditori munhu akatokwana sezvakangoita baba vangu. Saka ndakazviwana kuburikidza nekuita sei, kuburikidza nekuti ndakagara nhaka yechimiro changu kubva kuvabereki vangu. Saka tinoti titsigire pfungwa idzi tichiverenga kuna vaKorosi. Sorry, not vaKorosi, ngatitange doni kuna vaKorosi ikoko. vaKorosi chatanga pana vaKorosi chapter 1 pavhesi ya19. Sorry, pavhesi ya19 iri kuti nokuti baba vakafara kwazvo kuti kuzara kwose kuve mari. Nokuti baba vakafara kwazvo kuti kuzara kwose kuve mari. Kuzara kwechinyi? Chii chakafadza Mwari kuti kuzara kwose kuve mari? Kwai kuri kumbori kuzara kwei? Ngativerenge futi zvakare pachapter 2 pavhesi ya9 inotibudisira kuti kuzara uku kuritaura kwava nezvako ndekupi. Kanzi pavhesi ya9, nokuti kuzara kwoumwari kunogara mahari pamuviri. Kanzi kuzara kwoumwari, the fullness of the Godhead, kana kuzara kwoumwari kunogara kwaari. Handiti inzwi rekuti Godhead vanhu vazhinji vanofungidza kuti rinoreva kuti Trinity. Kwete, mukaona inzwi rekuti Godhead kunova nemaBible concordance rinongoreva kuti Theos. Handiti inzwi rimwe chete rakangoshandiswa. Inzwi iro rinongoreva kuti Theos. Theos zvinongoreva kuti Mwari, God. Handiti inzwi rekanti sorry rinongoreva kuti God kandi divine nature nemamwe manzwi. Saka panapa zvotsanangurwa ndezvekuti kuzara kwose kanti kuzara kwose kwoumwari kuri mari paritsanangurwa pamusoro pe-the divine nature, kana the fullness of the divine nature yaMwari yese ikingori futi zvakare pana Kristu. Saka nemamwe manzwi, kana kuzara kwose kwoumwari kwari pana Kristu uye baba vakafara nekuda kwaizvozvo, Kristu haana chimiro chakaderera choumwari, angone chimiro chete chakangoita sechababa vake choumwari, nemhaka yekuti akazvarwa nababa akaita zvekugara nhaka yechimiro icho. Ndosaka nemuchiona kuti tikaverenga John chapter 1 verse 1 inobudisa inzwi rekuti Kristu shoko rakanga riri Mwari. Handitika nemamwe manzwi zviringoedza kuti ane chingone chimiro sechababa vake. Handitika uye futi zvakare mukaverenga futi kuna Hebrews chapter 1 verse 8 inongo baba vachiadresa Kristu pane nguva yakatoti yakamuadresa achimuti Mwari, achiedza kubudisa kuti angone chimiro chakangofanana nechavo. Saka nemamwe manzwi Jesu ndiMwari nemhaka yekuti ane chimiro choumwari futi chiri mari zvakare. So ndozvinhu zvatadzidza panapa. Saka nemamwe manzwi mukupindura tikuedza kubudisa pfungwa yekuti baba vakuru kuna Kristu nemhaka yekuti wane chimiro baba vakuru kuna Kristu nemhaka yeposition yavo, nemhaka yekuti ndibaba vaKristu. Uye futi zvakare Kristu akaenzana naMwari in terms of what? In terms of nature. Asi baba vakuru kuna Kristu in terms of position. Ndochidzidzo chatatidongobata nezvacho mukati mezvano. Saka Kristu paakati baba vakuru kwandiri ndozvaakanga achiedza kureva. So ndochidzidzo chatinacho. Ndatenda muve nenguva yakanaka. Ngatinzwe futi zvakare zvimwe zvidzidzo zviri pamberi. Amen.